Baba wine, rega ndikupe shoko. Iri shoko rividhio roda kuti urise mugallery. Vanhu vavo vari kutrusta motikari dzavo nezuro dzakatoonekwa dzenge dziri kuna Mozambique dzakabviswa number plate. Mapikicha ako azara mun'anga umo akasungirirwa zvimachira. Impostor uyu mukadzi wake anonzi Lulu ngaaende asiye kugadzirwa musoro kana ari impostor. Hazvina basa nevaningi nanani. Ndakavaona rimwe picture vari kugomo vaprofiti vachikarara nemweya. Murume anonzi Ecos aimborwira tsika paakangoziva kuti chingwa chine zai chinonaka kubuda chine shemu. Hanana uhani chaachataura. Weekney Uchivayo opiwa tsanangudzo dzinotyisa namadzibaba Big Boss Kobo. Hanzi mukasanamata zvakasimba ndaona madona. Ukuwo baba Rushanga criticized him pamwechete nemukadzi wake Lulu zvichinzi mafambiro avari kuita pachinamato cheJohn Masowe handiwo. Kusangana kwati kuita zvakare pachannel ino channel yeZimwitness TV pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Mhuri yeZimbabwe nyaya yandauya nayo pano inyaya yetsanangudzo dzakapiwa Weekney Uchivayo namadzibaba Big Boss Kobo vachiti vaona kudonha kwake uye achazosvipiwa nemba huru achizoenda kwakaenda ana Mike Chimombe. Madzibaba Big Boss vaenderera mberi vakati pane vanhu vari kuenda kun'anga dzekunana Mozambique nemapictures aWeekney Uchivayo kuti ange achivengana nehama dzake, ange achikanganwa vanhu vaakatanga navo kuvakirana navo munamato. Uye ndine imwe nyaya yecriticism yaari kuitirwa kuMasowe nevamwe vanamati iye vanin'ina vake pamwe chete nemukadzi wake Lulu vachinzi zvavari kuita kuMasowe hazvibvumirwe nezwi. Ladies and gentlemen, ndikuda kuti munyatsoteerera mashoko aya, asi kana mapedza kuteerera ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya idzi, kuti hakusi kuti vanhu vari kungodawo relevance here kana kuti chingave chokwadi. Baba wine, rega ndikupe shoko. Iri shoko rividhio roda kuti urise mugallery. Vanhu vavo vari kutrusta motikari dzavo nezuro dzakatoonekwa dzenge dziri kuna Mozambique dzakabviswa number plate. Mapikicha ako azara mun'anga umo akasungirirwa zvimachira. Akasungirirwa zvimachira kuchipingo. Vanhu vakuyambuka Mozambique nezita rako nemapikicha ako seWeekney kuti udzinge vanhu vawakatanga navo vachikuita munamato kuti munamato iwoyo ubudire usvike pauri. Vanhu ivavo vakakupa tsananguro dzekuti uvenge nanasonja vaya uvatore sekuti vari kuda kukuendesa kusiriko. Baba Weekney, zvimwe zvinodzokonoka inguva ichiripo. Ava vanhu havazivana havakudei, varikuda kuparadza ukama hwenyu. That's why zvinopa neconfusion mukati memusha wenyu nekuda kwetsananguro dzamakapiwa nemukomana uyu wakwaJotawo. Vakapiwa tsananguro nemukomana kuda kungokuparadzanisai kuti muvengane nehama dzenyu. Ndinazvo zvese. Right now vanhu vamaiti matyphos, varume vakamira nemi chaizvo vachinzwa mweya vachibvunza mweya. Vese muri kungoprofitwa zvakashata, ndingaruda kudonhedza mobva madzinga, ndingaruda kuti imi dzokai muyanane nevanhu vavo. Chinhu chandokuudzai chinowani. Muchazoti Kobo anoziva. Ndege yamakatenga mukaikwira makore 3 munenge manamata. Asi makore 3 asviki. Kana musina kumboudzwa tsananguro idzo motofanira kudziziva. Kuimba hombe kwamuri kunyanya kutambira kuya muchazoita kwekunhuhwa kana kutaurira vanhu kuti uri kuona imba iri paseri apa. Ndaigara ndichingotsikako. Uchiti ukanzwa kasairini kendege kemota dzemapurisa kachiti wi wobva wati
isairini yapresident unenge uri mune rimwe zibhiridi rausati wamboona so zvewekineni mukangoziva kuti ana Mike vari kupi uye ana Mike vaikodzera here kuti vaende kwavari munobva maona anza. Saka shoko randinaro manje randinaro panapa ndikuverenga shoko riri kuti pari zvino muri mukuru wemazuva asi muchaverengwa muchaita hondo yokuti nemi muchazvidya pfungwa dzenyu muhondo muchazvikuwadza nehondo yemupfungwa sewinero muri kurira ichokwadi izvozvo handizvoda kunyepera muri kurira asi de mabata mashoko angu vakomana vava kung'anga dzavari kuenda vada kuti mudoni ende munotodona zvechokwadi masara padiki tarisai zvinhu zvenyu nemadhiresi amuri kuita tarisai maona kuti ari kurijektwa sei tarisai maona kuti madhiri amuri kuita ari kurijektwa sei mwedzi 3 chete shoko ratanaro muri hoko rekuti pamwedzi 3 munoona kungozvambuka zvisirizvo ndangoti ndingokutaurirai zvangu briefcase ratizirai rakazosechwa rikaonekwa rine saga ichitaura kuti Wikner mupostori uyu mukadzi wake anonzi Lulu ngaaende asiye kugadzirwa musoro kana ari mupostori. Hazvina basa nevaningi nananani ndakaona rimwe picha vari kugomo vaprofiti vachikarara nemweya murume anonzi Ecos aimborwira tsika paakangoziva kuti chingwa chine zai chinonaka kubuda chine jemu hanana uhani chaachataura ari kuuya muningina waWikner kune anonzi G6 ane ngundu yevhudzi rakadaiwo kuti utaruda kuita murasta utaruda kuisa afro pop here adawa mheno ifashani ripi ari kupfeka gemenzi otobata mudoto varume vese vakaguswa musoro zvakanaka vakapfeka zvikabudura matisheti vanenge vainayo vari akadaiwo mabvudzi vari onai vhesi ravanobva vaimba zvinoda runyararo zvinoda runyararo mukati menyu. Nyaya ndeyekuti vari kuti tikazotaura taakutsiura vaakutoti ibishi handi takakudzai kuti zvinoda runyararo varida kuvhara chokwadi kuti chisabude vachena ona vhesi ravanobva vaimba kana vavaungana zvinoda runyararo here zvinoda runyararo zvinoda runyararo mukati menyu. Ipapo munin'ina waWikner anonzi Feki anenge akarohwa brashu kana marondera ichiti ava vanhu vapostori baba Asteni kana vachiti zvakaprofitwa naJohani. Johani akaprofita kudimburirwa kwebvudzi, Johani akaprofita kusagadzirwa musoro kwana amai. Vanhu vanofunga kuti mweya wakaipa Mwari Satani kana kuti Mwari vanongoedza vanhu neurwere nenhamo nematambudziko. Mari inoedza munhu. Haleluya. Vanhu vanofunga kuti chiedzo kuuya kwedambudziko. Vanhu vanofunga kuti chiedzo kuuya kweurwere. Zvese izvozvo zvakutiburitsira pachena kuti hapana chimwe chairwirwa nana baba Asteni. Ana baba Asteni vairwira ukuru hwekuti ndinzwike ndinzi ndiri mwonga anotaura. Taakuzviona vose zvinozviyo havachakwanise kuchengeta zvavaimbotsiura vamwe nekuparidzira vamwe ndo yashasha yokupinda vazhinji. Ndakati pano tine rwenzo rwokuenda vane gomo kuenda tine yandina tiri kusiya kuda kuenda tine nyowani nemusoro mihondo tikangosvika paya varume pane gomo vobva vati mugomo mamukwirwe hatina munhu watiri kumborova pamusana pagumbo kurova misoro tinovasiya vakati tasa tokwira mugomo. Kana chikopokopo chikamara zvichibvumirwa kuti vanoenda isu tinorambidzirwei. Sei mutemo wavo uchida kusunga varombo? Sei mutemo wavo uchida kusunga vasina? Sei mutemo wavo uchitonga vari pasi? Sei mutemo wavo usina kodzero
yaunopa kumudiki kana kune asina chainacho hauzati wamutemo kunonzi kudzvanyirira ikoko. Uyedza kutaura kuti vavasiteni vane udzvanyiriri pasi nevadzvanyiriri. Ngatidzokore kuti pasi nevadzvanyiriri vari kudzvanyirira vasina. Kune munhu akabatwa nemweya, vanhu vari kumutaura gore akatadza kutaura nekuti painzi vachataura ningina. Kune munhu akaona chiratidzo akatadza kutaura, vanhu vari kupindura nekuti kwainzi kuchapinda ningina. Rufaro wamuri. Rufaro wamuri. Ndine vakomana vandonzwira tsitsi yekuku marondera nevamwe vakomana vekuCoca-Cola vakarariswa usiku hwese vaine competition kuda kunzwa kuti vanorira ndianani. Ndiri kuisa 50,000. Majaji anenge ari ningina ari kukanganwa kuti zvinoimbwa zvinoimbirwa Mwari. Vakagona kuimbira ari kuvapa 50,000. Akapfeka munhu achipa mweya mutsvene wekuimba ikoko ndiani. Mwari tiri kumupeshia. Chiko chatiri kupa Mwari. Faro wamuri. Chakaipa chakarambwa mazuva ose. Ndotsika yekunamata iyo. Rufaro. Yakati isu chero vakauya nemota dzacho dziri 100 apa. Kana vasina kubatwa nemweya hatimbofa takadaira ndimudza vantaura. Kutaura kuti Abhurahama sakana Jakobho hakuna basa. Nyaya ndeyekuti zvataurwa nani. Ndosaka chero varume vainyepa vai pachirema pamunangane mashavi vakasvika vakati mashaviwo buda uende. Mashavi akatarisa akati muzita raJesu, zita ramatara rekuti Jesu zveshuwa rinotidzinga. Vati mimi varitaura muranani.